village pamusoro vaenzi vauya kuzotibatsira. Ini ndinoitwa Innocent Mudapakati, ndingati ndiri vice video. Kushayika kwemwana kwakasvika nemhandiri zvechokwadi. Kwaiva kuma round 2. Asekuru vemuzukuru vapa shoko vanhu Anyarugwe kuna sabhuku head kuti mwana wandasiyirwa nemuroora handisi kumuona, kuno kuti neta mabasa ekuonga. Muroora akanga ada kuti aende kubasa rokunoonga ndobasira mwana ambuya vake nasekuru vake. Saka tasvika paground, mashoko angu ekutanga ndikabvunza Anyarugwe, ndikati naye Vanyarugwe zvambofambawo seiko kuti zvisvike pazvasvika apa? Vati atasirwa mwana nomuroora soso. Shoko rangu guru randakangovabvunza nderekuti mwana uyu aiva nerudo nemi here sasekuru vemuzukuru, kana kuti zvangomanikidzirika kuti munogona kunge masiyirwa mwana iye asina rudo nemi akazoda kutsvaga kuti amai vake vaenda kupi. Asekuru vomunhu vakanditi no, akasike kutanga kusiyirwa muzukuru. Vazukuru vangu vese vari padhuze neni. Tikati saka zvazofamba sei? Zvikanzi ndikagara pano padanga rehuku apa ndichida kuti ndigadzirise danga rangu rehuku. Mwana auya akanditi sekuru ndiri kunzwa hope, ndikamuti pinda adzimai muite sei murare. Handina kwandaenda, handina kwandafamba, kutosvika pari zvino handisizwa kuti muzukuru wangu ari papi. Tikati ano pakanaka. Takafonerana mhuri yese village, takatsvaga mwana kubva around 2. Takangopanana mukana wokuti raiva zhizha, ano matsvagiro yake munhu wese ngotsvagai kusvikira tawana mwana. Kwanga kune zhizha rokuda kunaya mvura imwe yakasimba, yakazotonaya over the night. Takashupika kuti ko zvino mwana ari pai panonaya mvura manairi akadai, mwana asiri mumba. I think tadaro takazosangana the following day, tikati zvino wakomana toita sei nemamiriro azvaita. Pakapuwa pfungwa yekunzi pana gona muroyi ari muwadzanai. Tinogona kutora unyoro huno, matsemba achiri manyoro auya atiite sei, atibatsire. Funga takatora naNyarugwe, mukoma wokwangu naShava nehama dzimwe dzaNyarugwe ndobva tatera gona muroyi. Tichisvika muwadzanai hatina kumuwana, zvikanzi aenda kuRex. Ndobva tatera kuRex, hatina kumuwana, zvikanzi ari kuwadzanai. Tasvika muwadzanai around kuma 2-3, zvikanzi gona aenda kumhokore ndokwaari. Ndobva tataura naye pafoni. Tataura nagona pafoni, gona akati inini handibate basa rangu manheru, zuva kana radai kwatodoka, ngatizviite kuseni munhu wese pasina ari kubirana, handitenderwe kubata basa usiku, ngatizviite kwakachena. Tikati aiwa zvese hazvina chakaipa. Takasiya mhuri yedu yakangotarisira kuti gona muroyi ari kuita sei, ari kuuya. Tasvika ndobva tadismisa vanhu, tikati zvinotodii, zvikanzi ngatimirire kuseni ati ndinouya na6, ndokubva tarara. Kuseni na6 gona hangauye, kumubata pafoni zvikanzi mota yangu yanyura ndiri kwamoo, mota yanyura ndiri kwamoo, mota yanyura ndiri kwamoo mpaka 9 o'clock. Tikati right vabereki toita sei, gona zvadizvi zvaramba kutaura kuti hazvikwanise. Pakarezwa pfungwa nevamwe vakati hamadi kumhanya pana gogo chioro. Takabata gogo chioro, vakati taura, vakati right ini ndinoita 120 mumatare. Takazvisa kuvanhu, foni yaiva paloud, munhu wese ainzwa. Vanhu norudo rwavo vakareisa mari yakabuda 120. Ndobva tatorana naNyarugwe. Nofunga mamune mhuri yaNyarugwe, mhuri yekwamudapakati, vanhu vana mukurunga vaNyarugwe, sabhuku wedu pamusoro. Takananga kwagogo chioro. Tasvika kwagogo chioro takabatsirwa nguva ndidzodzi around kuma 1-2. Tapinda mumatare tobatsirwa. Muri kundiratidza kuti madzinza enyu harisi dzinza rimwe chete. Tikati azvichokwadi, totsanangura paya. Zvikanzi alright, zvatakuita tiri kutaura zvakawanda, chatiri kutsvaga isusu tinoda kuti munhu adi awanike. Kana pane vakamutora vachienda naye muchavaona nemasaramusi. Kana zvine akaita kana mumusha menyu vaNyarugwe kana ndiani, muchaona nemamhepo, muchauya mega muchitaura kuti ndo zviri kupi, ndo zviri kuno. Zvino zvandinoita inini, ndine mishonga yangu yandinayo. Mishonga iyi inoshandiswa so ndobva vatitsanangurira gogo. Zvikanzi kana muchinge masvika chitotangirai pano
kutofuridzira muri pano muchitaura mazuva anoti tatikatsanangurirwa matauriro atinoita. Ngatijekesorere mazwi kuti vamwe vasina kunge vakamanzwa vamanzwewo. Right, mazwi atakaudzwa nagogo ndiye kuti munenge tichitaura ivo sasahwira. Unenge uchiti kuna asahwira wedu wenzou tibatsirewo tauya kwamuri kuti mutitarisire kuti mwana akafamba sei, motitsvagira mwana wedu kuti adzoke pai mumusha. Iwo unenge uchitaura mazwi iwayo ndiwo unenge ukabata mishonga uchita sei, uchifuridzira uchita sei. Iwe vanera nzou, isusuwo madzinza ari different. Hoye haiwa gogo tazvinzwa. Asi kana muchinge maenda masvika sekuya kwamaita, mishonga iyi ndinoda kuti muishandise muri pamwe chete, sekuti zvamuri kutsvaga muri pai muri pamwe chete, kuitira kuti muite make sure yekuziva kuti mishonga yedu taishandisa zvakadi zvakanaka. Tikataiwa gogo taita sei, tazvinzwa. Unofunga tikabuda panze ndobva taenda pamujirahoro mawo ndokubva tashandisa mishonga anyarugwe vakadeketera vakataura zvese zvatakatanze nagogo tidii tiite. Saka kunoku mhuri yedu kunoku yanga yakatarisira feedback yekuti kufamba kwavaita toda kuziva kuti vafamba sei kwagogo. Tiri murodhi tichiuya tikati right varume, zvichagona here kuti nepane time apo onai kuzara kwakaita mhuri yese kuti tiite futi musangano nevabereki nemafambiro ataita. Tikati no, isu ngatichizviita mangwana kuseni, tongotaurira mhuri yedu, tosangana kuseni tovatsanangurira mafambiro ataita uyezve tinenge tamboitawo mukana wokushandisa mishonga iyi. Nofunga apo tichibvapo kuna anyarugwe tikati anyarugwe siti akumboenda kudzimba, imimi moburuka zvenyu modi moenda sinzoko tabva kunoshandisa kana makasvika makashandisa zvenyu hazvina kuipa. Asi mangwana kuseni tinenge tapamwe chete, asi isusu kumanheru tichamanikidzira kuuya tichizoona kuti basa redu raitwa here mune zvakanaka. Ndobva taenda anyarugwe akati alright, ndobva taenda kudzimba kuma 6 o'clock past to 7 ndobva tauya. Mazodii aiwa ndandashandisa kudhara ndaita sekuirana kwataita katabho, but mangwana muchimira tochizvita tiri pamwe chete zvikanzi aiwa hazvina kuipa. Ndobva tasumuka ndobva tadzoka kuseni kwacho the following day takamuka rungwanani ana amai vachatongotanga kumuka kunotsvaira ruvanzi. Takachungurwa nemadzimai vakanga vari pamba vakanga vauya kufunction kushayika kwemwana. Nofunga tikabva tanzi aiwa mirai tikumutsirei shamwari venyu mauya kubasa renyu riye. Tikati hongu. Anyarugwe vakabva vamutswa ndokubva vauya. Nofunga tikambogara dzinenge 5 minutes anyarugwe vabuda vanga vasina kutopfeka hembe vane trouser. Zvikanzi masvika, tikati zvikanzi kuuya kwamaita uku ndandirompawo ndandichitoshandisa mushonga uyu. Tikati zvinobuda here naye mukurungai sokuti basa iri takanzi tinoriita tiri pamwe chete, chazoita kuti ime mumhanye kunoshandisa mega sei. Ndifunga tikaita kanenge kagakava vane vanin'ina vavo vatikaenda navo vanga vakararawo kune dzimwe dzimba. Ndokubva vatanga kuadvance vachinzwa kukakatana kwataita sei kwataita. Zvikanzi chiko chiri kuitika, tikati tataya kubasa redu kuti tionane kuti zvatakaudzwa zviye nokuti mwana asati tamuwana. Tikakakatana pakasvika pakubudirana mamwe mazwi ekuti imimi muri kunyanya kuzvisimbirira pakuita sei, because isusu tiri dzinza redu kaisi yakasiyana nerenyu, tinofanirwa kuzviitira zvinhu zvedu chichi. Asi apa vainyepa here apa pavaitaura I think chimwe chikaranga chinoitwa mukati memhuri kana kuti vambonzwawo ivo vese mhuri kuti zvakamira sei, imimi vatorwa kana kuti vasiri veropa musiri pedyo? Zvanga zvisina chakaipa, asi kuti isusu chataiteera ndo chatakasumuka nacho tafamba rwendo. Vanhu vakanga vatipa mari vaida kuzonzwa feedback yekuti zvatafambira nepatararama pa1 day taitei. Saka izvozvo ndaiona sekuti zvagona hazvo kuzopinda mushure mokunge isusu tabuda tapedzawo mazuva edu atatikaudzwa tobva tabuda ivo voita hawo handover vachiita zvavanoita. Alright. Ndo pakangoita kakuda kungotsvagana kuti ndozvipi. Alright. Asi izvezvi tiri kuti zvoni mutumbi kana tiri kuti mushakabvu wedu kana kuti chitunha chedu haisati charadzikwa, kureva kuti mariro kana kuti nhamo handiziviri munotsanangura muchiti kudii zvichienderana nerudzi ichiri kuenderera mberi. Vanhu kureva kuti vari kutochema here, vanhu vakaungana here, zviri kufamba sei? Vanhu vakatoita puzzled zvezvo kuti munhu nomunhu ari kumba kwake, asi kuziva kuti tine chikamu chatinacho mumusha chisati chacheneswa vari kuzviziva pavaripa.
Asi pamuri kudya ari kunyatsodzika here, pamuri kuinwa mvura iri kunyatsodzika here, muchiziva kuti tine mushakabvu kana kuti akatisiya asiri panzvimbo, asina kunge achipinda panzvimbo chaiyo inotarisirwa paunhu hwedu kana kuti tsika dzedu nemararamiro nemagariro akanaka. Ai, kudya kana kuti hazvidzike sokuti zvinhu zvinenge zvisiririsa. Tanzwa muchiti muri muteedzeri wavhidhiko che kana kuti sadunhu vanovesa sabhuku. Idonzo ripi mimi ramakatorawo kuti muri kana mimi makaomerwa kuti harisi kudzika kuti kuti nevana venyu zvekare harisi kudzika, matanho api amakatora? Right. Pane patakamboenda kumapurisa tichikonfirma nokuti inyaya inopa uyenzi kuramba vachida kutsvaga kuti mumusha zvamira papi zvakadii. Pane mupurisa akambouya, mfunga ndikamboshedzwa nahead wangu vachititsanangurira kuti no chamisa programu pari zvino mwana kuenda kwakaita kuHarare, noti pakaita kufamba kwokuenda kwaamai nemwana vachienda kupostmortem. Vaenda kupostmortem vakaenda kuDNA vakadzoka. Saka mukoma wangu inini ndiye munhu watakaisa ipapo akafamba nemhuri vakaenda kuparire Nyatwa vakasvika vakaona zvaitika varipo vakadzoka nefeedback. Saka taitofungidzira kuti pakatombotaurika sokuti mwana anokwanisa kunge ari kuuya mumazuva mashoma vabva kuma DNA test akaitwa kupi ikoko kuma postmortem. Saka takazoona kuti zvinhu zvakazochinja futi, pakazotaurika sokuti padoda kuitwa ma DNA. Saka DNA iyeyi ndio inenge ichikangorula. Hatina kuzobva ipapo kuti tichinatsonzwisisa kuti DNA yakaitwa here kana kuti haina kuitwa. Izvozvo ndinoona sokuti ndezvimwe zvikamu zvinoda kuti zvichinzwisiswa kuvaridzi chaivo vemwana kuti zvakamira sei. Asi mimi ndokudzosai kumashure, ndimi sabhuku muri kutaura kuti ndimi mutevedzeri wasabhuku. Kureva kuti muri kuti zvona hamusi kuziva kuti chii chiri kuitika mukati medunhu renyu, zvekuti vana venyu ava muri kutungamira vakada kuuya vachikubvunzai hamuna mhinduro nemusha wenyu. Ndizvozvo chiri kutitadzisa kuita unit. Pane kakunongedzanwa karimo mukati menhaurwa ipi iyoyi, noti pane kumwe kufamba kumwe kwaingoitikawo kokuti kumwe kwacho kwanga kusina mafeedback aivapo nekuzorana. Saka zvimwe zvacho unopedzera wakutozvityirawo futi wega nomutumbi wako kuti ko kana zvasvika tozvifambisa sei. Mhosva inoenda pamunhu airambwa. Tinoziva kuti ndimi ana chipanga mazano pamunosarudzwa pane zvinhu zvakatsvagwa zvakaonekwawo kuti vanokodzera zveshuwa ndizvi. Kureva kuti imimi semhuri nekunangedzana nekupomedzana hamuna kwanisa here kuti munge muchitora danho rekuti munge muri pamwe chete muchiendawo kune akanongedza kuti zvichida amai nhingi ndovakadya mwana, amai nhingi ndovakadya mwana, kana pane zviratidzo zvinoitwa kuti zvinge zvichioneseka kuti dunhu ringe richitendeseka richiziva zvekare kuti ndiani ari kunongedzerwa wechokwadi kuti akadya mwana. Ndingati ipapo takatombofamba napo. Bad part of it yakazoitika ndiye kuti kusaidi kwangu inini munhu ainongedzerwawo ndaadzimai vangu. Kunongedzerwa kwakaita adzimai vangu kwakaburikidza navanyarugwe kwavakafamba, ndokubva vasangana netsananguro dzavakafamba nadzo hanze kuna Sekuru Tashu. Sekuru Tashu akati no munhu akatora mwana ndamukurungai wenyu amai muda pakati, vakatuma mukomana ari Ane2yrs Nzombe. Mazwi iwayo vakataurira kumukoma wangu anonzi Alexander muda pakati, ndiye akazondishedza akanditsanangurira kuti ndine mazwi andagamuchira kuna amukurungai vedu anyarugwe ekuti muramu wangu amai Sandi ndiwo vakatuma mukomana Zinzombe kuti avabire mwana. Saka mwana ari kunzi akabiwa nani naamai Sandi. Tikati aiwa mukoma hazvina kuipa, zvinotoita sezvo tochiita nyaya idzi dzinoda kuiswa kumutemo. Ndofunga tikaenda kuZRP, taenda kupolisi, ndobva tatsanangura nawedu anyarugwe, ndobva vashedzwa, ndobva taitwa round table zvikanzi anyarugwe nepolisi zviri kutaura mumwe wenyu ndizvozvo here? Vakati hongu ndizvozvo. Nawo makaiwana kupi? Red handed here amukaita mune chinobatika here chamakaona? Zvikanzi aiwa chinobatika handina, kana spore kuti nditi vakafamba nepapa vakadai wandidi kunyepa, asi kuti kwandakafamba ndokwandakazvibata. Makaoneka pagirazi? Ndikaona pagirazi. Alright.
Zvadaro polisi akabva yati right zvotochiita isusu atiende mukoti nenyaya dzakadai idzi dzakuda kuenda kwachifi. Chifi ndiye anochenesa zvipi, anokutsvagirai mazano ekuti chokwadi chingabude sei. Ndofunga tirimo Manyarugu akabva abvunza ati saka makundiendera here kwamambo. Polisi ndiyo yakapindura yakati aiwa zvakwavari nokuti isusu tangotaura direction negwara rokuti nyaya idzi dzinofanira kunge dzichienderwa kwachifi. Tabva ipapo tikabva taenda kwaNyamaropa, kuna chifi Nyamaropa, ndobva tamutsanangurira nhau yedu, ndobva tasungwa Anyarugu nesu tese, ndobva taenda kuna chifi. Chifi akatiti right, nyaya yese maisiya kumashure, tinofanirwa kutanga tatsvaga kuti mwana angavigwe sei, nokuti hapana chamunotsvaga makabudirira musha wakasviba, nokuti mufi muchakabva ari pai ari mumba. Kana taita zvokuti taviga munhu, tapedza kuviga munhu, tichazokushedzai moya muno tochifamba nenyaya yedu. Nofunga ndingati chifi tati garei akazombotishedza zvakare. Ini ndakakwira ndikaenda vamwe vangu havana kudii, havana kudzoka. Chifi wakati ndachida kukubvunzai kuti nhau iye yamira sei. Kana zvichinge zvaoma ndinokwanisa kutsvaga dhona toita kuti tibatsirwe kuti mwana aite sei, abhadharirwe mari iri kuHarare nokuuya kuti muradzike mwana. Tikati pakanaka zvinotingaite sei, ndokubva tirifeya kuna member in charge tikanzi isusu noti ndisati tiri macomplainant. Tikati manje panogarika sei takadai, ndobva taiswa kuna member in charge. Asi mimi zveshuwa nadzimai venyu hamuna kutorawo here mwana? Hatina kumbotora mwana. Zviri kunzi mimi makaonekwa paglass handitika, makadii kutorawo mukana wekuti amukurungai, muri amukurungai naamukurungai, kureva kuti pakati penyu hapana mukaha moenda moti handika tinoona kagirazi rere zveshuwa kuti ndisu takaita sei? Takaone. Makadii kutorawo donzvo iroro zveshuwa vanhu vange vachitendeseka, zvichida dzimweni dzenguva kune vamwe vari mukati vari kutendeseka kuti zveshuwa vamuda pakati havana kuita naadzimai vavo, kuna vamwe vari kutendeseka kuti zveshuwa vakaita sei, vakazviita kuti pange pachijekeserwa, nekuti vazhinji vakagara apa vane mibvunzo mizhinji isina mhinduro. Tinotenda isu zvatakaita ndezvokuti tega takaziva kuti hatikwanise kuti tifambidzane munzira iyoyo tisina usawira pasaidi. Ndosaka takati ngatichiendai kuna chifi. Tasvika kuna chifi vanotibatsira, topuwa danho rokuti Anyarugu nesu toenda pagiraundi tojekeserwa kuitira kuti mangwana pasazowana anorambira munhu. Mudare mambo ndofunga vanokupai mapurisa mambo, moita chivanhu chenyu chikaranga chenyu. Mapurisa ndiwo anozoyauzisa mambo kuti ko chii chakaenda nechimwe, zveshuwa takavabata takaona pagirazi, vanhu vese vange vaita sei, vachijekerwa. Ichokwadi ndo nzira yatakada kutora yekuti tiise zvinhu zvedu pajekerero. Ndikudzosei kumashure, yanguva yakareba zvakadini changamire vakuudzai kuti chitorai donzo rekuti munge muchiradzika, azviite kuti rambe tichiita hurukuro pachivanhu kandi patsika dzedu munhu asina kunge aradzikwa. Atisi sautopinda mu 2 months Anyarugu patikabva kwachifi 3 months 2 months kuma 2 months. Zvii zvamakazoitawo makagara pasi here muchionesana kuti titore donzo ripi kuti chii chingaitike tiradzike mwana? Tabva kwachifi hatina danho ratakatora. Pano pacho pakati omei, maomere apakaita manje ndeyekuti munoziva kuti pano panenge pachitarisanwa nekuda kwechikamu ichi chikamu chihombe. Ndo zvatinoti zvikamu zvihombe zvacho zvinenge zvaakutodawo vanhu vari pasaidi veita push, kuitira kuti imwe nguva iwe unenge uchipumwa unenge ukatiwa munhu asina kuchena. Saka zvinoda kuti nyaya dzibatwe nevamwe vachitisunda kuti zvinhu zvedu zvigone kufamba mune zvakanaka.